Ya, pari zvino ndaane 27 years ndichiita zvemagitare. Haandibatsira magitare, andionesawo nyika dzakawanda stereki chaizvo, zvokuti haiwa, bhoo zvikuti nekundibatsira pamwe nekuendesa vana vangu kuchikoro kuti vaite bhoo. Bhoo chaizvo. But yes, shuwiro yangu ndeyekuti dei magitare akwanisa andibatsira magitare, ndikwanisa kupedzisa pamba pangu pandogara papo, ndikwanise kuextenda imba yangu. Otherwise ndingafara stereki and gore ndichaita zvomuti, I think ndichazofara stereki muupenyu hwangu because ndo shuwiro yangu woye. Ya, kune vari kutanga, vari kukura, vari kuuya magitare, zvinoda kushinga, kutozvipa nguva yakanaka kuti uitewo semaitiro atikuita atoita iwo magitare. Zvoda nguva yakanaka yekuzvipa, nokuti sezvandaseva kuti gitare chiridzwa, ukachidzidzira mune zvakanaka, ukachigona kuti zvauri kufunga iwewe kuti ndoda kuridza zvakati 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 mupfungwa, unokwanisa kuzviita pagitare. Ukakwanisa kuita, pandinoona, ha, unoenda mberi, haupererwe stereki than.